Yo, what's going on, ladies and gentlemen? It's your boy Sliq here on Sliq Media TV. Nyaya dzisina basa podcast kuzvazara. Ndini wenyu Sliq tinenge tichimbotandara tichiona kuti zvinhu zvikuitika mudande mutande resocial media baba. Hapana, kuzvazara kushaya kwadzo basa nyaya idzodzo ndo kunoita kuti dzive dziri pano maiziya. So Prophet Obey Tichafa Mukanhairi have striked again. Panotaura Prophet Obey Tichafa Mukanhairi unofanira kutya because auziva kuti izita rani rikuda kushedzerwa baba. Prophecy yavo yavakaisa pa Facebook pavo ndeyekuti right, I saw sympathy, grief, shock, mourning as one of Zimbabwe's leading disc jockey DJ. Rest is some who say I listened to him few hours ago. Ndobva vazodzoka futi following this post manjant. Ndobva vati I spoke to this radio DJ encouraging prayer as I see gloomy clouds. Response: ko makasarirei kumita ku million ku 1 million challenge kwa Prophet Makandiwa. But you know what, we are here for the comment section. Ko ndo zvatavingira pano. Let's get into the comment section. Ko zvazara hapana. So Zvakavanzika na Quinton Vera. Yo, naye munhu washi. Saka kubva kuseni kusvika manheru munenge muchingooneskwa zverufu chete. Zvakanzina mudhara pazvese. Some of these prophecies I don't believe, Mr. Prophet. So if a DJ from Hebo FM in Mashingo passes away, Mawaktoji, that's the DJ you prophesied about. Why can't you be specific in your prophecies? Pane kungoti ndaona a leading DJ afa. Munhu wese achangofa, including you. So be specific when you prophesy. Iwewe chapiwa 8 ma likes baba. Zvakavanzika Don. Why vachingogara vachingoona dhumu chete zverufu nekutambudzika vanoona vafana ava? Chiratidzaiwo zvine hope mukati. Hapana kana 1 chavanokuudza. Vafana ava masatanist, muchabelieve zvenyu. Hanzi muchabelieve, muchanzwa ndombo ndakakuudzai. Hapana, ko zvazara. Zvanzi yo munhu washe, Mwari kana vakuratidzai zverufu rwacho, munhu wacho munenge musina kumuratidzwa here, mumubatsire please. Pana pinjisi you had talked naye and agreed something but hazvina kuzoita sekudaro. So we plead kuti mubatsire munhu wacho ovose hedu. Comment section. Zvakavanzika maita Prophet mamuudza kana asiri kuda kuteerera ndezvake. Ava ndibajujwa. Zvakavanzika na TJ Chipax RIP wenje. Kupa mbonzi wenje ndari kufera. Zimbabweans. That's why we are in this comment section. Zvakavanzika na Sostina Mpundu, DJ Fantan, muri severe netsikizi. Izwa unzwa manje zvakutaura na Gladman Nende kuda kwashe ngakuitwe. Aumana, why is it mukutange mukufarira rufu rwaumana? Death is part of human life journey. RIP in advance, comrade. Avantonga vanoda urume vachifuridzira. Zvikanzina Chiera Mapingure, chero mamuudza penyu mapedza Prophet kuitira mangwana. Kana ndimo irresponse iri yapiwa na DJ. Hanzi makadiwera kumita. Zimbabwe ukasangwarira muno pezera wadzidzira language yerafu because munhu wese anenge achingotaura rafu. Hapana, ko zvazara. Zvikabva zvanzi na Tatenda Nyakarombo. Sorry, I don't mean any harm, Prophet. Ndokumbirawo kubvunza kuti ndimi munokwanisa kumisa nguva kana yakwana here, uye dai DJ uyu apindura zvakanaka, maikwanisa kuudza Mwari kuti asafe here? That's a very good question. Because neso titori nemubvunzo kuti zvinongonzi pray for ningi. Ndaona chakati. Maybe we never know. You never know. You never know. Definitely, we will never know. Ko zvazara. Zvakabva zvanzi na
dadi raihodza kiki mhinduro dzacho. So siyai zvife man of God uye adhipisa. Anzi siyai zvife man of God. Mabweza kuzviudza but hazvinzve izvi. Hazvinzve. Zvakazvanzi naTheolin Mavi. But honestly, why didn't you go kumita? Siye musina kuenda Profit kana muchiona. Imi musade kuedza munhu waMwari. Hazvina kunaka. Hazvisi safe. Zvakazvanzi nedzimwe idzi. Ngafe ana basa reiko DJ aomanaka. Maprofesi ake uyu nechindege hazvina kana kusiyana. Comment section inondita great zvavo. Zvakanzi hope haasi tete Tilda. Better be ZIGO. Akumana. The DJ is right. Because we all know the law of the bed. Shiri yagara inotozongofa. Apana. Ko zvazara. Aungamise rufu. And if it was a prophet from some country, they were going to believe. Aiwa rega izvife. Akumana imika. Akumana ka. Ipoere mimi waenda mninge mshite. Anzi wati ola chisha Mwari. Pane baba zvaro nezvaolera. Comment section will remain undefeated. But prophet vakaedza kuti ase vakaedza kuyambirawo kuti vakonzotaura na DJ zvinhu zvifambe zvakanaka. Maiziya hapana ko zvazara ka. Rekatimboverenga futi prophecy yachira. Zvanzi I saw sympathy, grief, shock, mourning as one of Zimbabwe's leading disc jockey resties. Some will say I listened to him a few hours ago. Then the follow-up prophecy was, so I spoke to this DJ, encouraging prayer as I see gloomy clouds. Response, makasarire kumita. Iwewe. Response yacho mahora baba. Mahora. Hapana. Inyaya dzisina basa ladies and gentlemen. Hapana. Kombokaita chikomana chetsiva, chikomana temba gorimbo. Chava chauya pa social media baba. Chakabva chati I don't have anything against Wicknell. Just out of the blues. Out of the blues baba. I don't have anything against Wicknell. But came across this video and I wanna kukosha kwemari guys. These guys are older than him. Some double his age. But saying baba vedu. Wicknell. Marika. Kana zvirizo zvainoita guys mari. No. I respect Wicknell. But I am a dara ngaite bo. Mwari chaiye handifungi anombozvida izvi. Temba wekwa gorimbo. But you know what? We are here for the comment section. Hapana ko zvazara. Let's get into the comment section. Ibebe. Zvikabva zvanzi na Kataza Cat Look. Iweweka Mwari wekudi Wicknell ari nani anenge apova dhara vacho Waize, iwewe vanhu vaukurwa vangani vausina zera navo. Unofunga Mwari havazvioni hauremekedze vamwe. Vanhu vaunorova vanhu vakuru. Unotora nyama yakasiyana yo uchiti ndezvebasa uchipona munhu asina chakukanganisira. Uri zimondire munhu. Ladies and gentlemen. Hanzi kutogaya zvangu kuti Kariba Dam ine fishing ane. Uyu. Zimbabwe. I surrender. A father is not only someone that passes his sperm to reproduce. A father is a provider as well. If he is providing for those old people, then it's okay to call him Baba. You have money first and provide for different people. Then you will understand. For now, ungori temba. And I am not sure if it's derived from matemba. The small fish. Or hop. Ayoko zvazara. Hapana. Zvikabva zvanzi na Wenyu Hadzabe from the Hadzabe tribe. Anzi vanozonyanya kuzotyora muzura kana votambira chelete kunge vanhu vechidzimai. Ukavaona vakamiswa line ungati vana vari paline pokuda kupiwa supu yekuprimary iya. Line iroro taimirira tiri magrade 1.
ukadzidza kuzvishandira nekudya chako cheziya like grill menu unotoona kuti pano tiri kuitiswa. Teli malunga kutogaya hangu kuti ukunyepedzera kusaziva kuti ane mari ndiye mukuru. Wakakanganwa kuti wakaita seuchananzva wabvirwa kupaya iwe. Vauya vazikana vero vakati let's go a spade like achinywa achiebe. Skanzi enda kawikno unogona kukaputitsa futi akomanaka awa ndi trend better. Nona Sebastian Ashton Msimanga, concentrate on your path mkoma. We like you as a celebrity. Leave those issues to journalists like Talent Chiwenga and ZIGO. You end up dividing your own base. Talent Chiwenga and ZIGO akomana makusaiza muPorofita. Touch not the anointed one. Mungaise Talent Chiwenga pama journalist. Muri kuti Talent Chiwenga ndi journalist asi mfundisi. Aiwa, anyway, zvazara apana zviriko takaenda. So recently ku ZITF baba kwakaitika zvishamiso zvikukutu zvakashamisa vazhinji. Madam Speaker, Mr. Speaker Sir Jacob Mutenda appeared in public wearing a wig, baba. And then the pictures circulated on social media. You know what we are here to do. We are here for the comment section. Let's get into the comment section. Timbonjwa kuti zvainzve kudi. Ayako zvazara. Zvikava zvanzi nataku the MC. Sister Mudenda avapedza zvake mwana kada. Glow haidi munhu rume. Bvunzai baba Tanya. Tatelishasi. Zvazara. Hapana. He is a clown. Repatem. Nakumana. Mutabirwa ere. Zvikava zvanzi kutonga nyika akusvika vanhurume vakupfeka mawigi. Uya anenge ane passport. Anenge asiri muno. Because izvi aya rikati kumire pano kamopo ako nekamalaba ndizvo zvinhu zvatitambudza tukabviswa zvinhu zvedu zvinotanga kufamba kozoti vamwe vanotwewo kumusana twakaimbwa natuku vakaita sana George nana Mutsvangwa. Iweweka wakakaona here kamopo ka George na Mutsvangwa. Anyway, inyaya dzisina basa. Let's continue. We are here for the comment section, baba. Zvikanzi Madam Speaker. Kuda kutivhara kuti tisamuziva kuti ari pa wanted. Then akamisa zviya pa list re wanted. Ndi blessed mgeza hapana kozvazara chibaba chikutonga masitedzi zvamanje manje apa miwe unopa chowa apa. So zvanzi na Barbara anti Roda nomsamelus zvanzi thought it's Jacobeth. Jacobeth baba. It's giving Didi vibes. Order, honorable order. If you have reached this far baba uchingona kwenye video rinori baba, don't forget kuti support aka nekusiya wa subscribe baba cause not kuti zvinakidze tipota chiupa nyaya dzisina basa baba every week baba apana kozvazara pana pano ngochiona nyaya dzisina basa uchinakwa nekuti kushaya kwadzo basa ndokunoita kuti tive pano top data panya yedu isina basa yakapostwa musuno na laziti atisi kuzoti vanga vashaya zvokuposta here kana kuti sound vane monetization vakangoti let's do some timbowano ma comments nema likes. Uyo zvake laziti number 1 reggae artist in Africa. Zvikanzi promoters don't leave say colors out of things. We want him and kindly request your support for him to come and perform in the UK. This was also after the incident kwa silent killer yekurota ndege chiputika vakazoya vakajustify ayo ndakandanyimwa mari panga pasina kubuda mari maiziya. Anyway, we are not here for silent killer, we are here for laziti. Let's get into the comment section baba. Ngaimbire kuchijongwe uko kwedu kuti azisi.
Zvakanzi mushedze kaimbire kumba kwako. We don't want nonsense. Very soon a list of artists we are going to ban to perform here is coming. We need people who resonate with our struggles as Zimbabwe, not zvigananda izvi. Akumanaka. Saka zvanzi naOneas Chingonzo kazi anokokwa Mpare Netball Complex and City Ngoma kumwe kwese munorana loss haana mafanzu. Ayo sure. Saka zvanzi na Vincent Semweya vanhu vainyara kumuudza kuti haugoni kusvika abuda pachena kuti ndewe zanu ndopakazoita vanhu zvivindi zvekumuonesa. Zvikazvanzi naGideon Vere muimbi akangorerekera kuvarakashi zvinenge zvadhakwa. No lie detected, no lie detected. In fact muimbi afana kungotongoratidza pati yake because akarikudza maratidza pati yake chete pamihono pachoho hapo. Zvikazvanzi na Alvin Chris Peterson ngaende kwachivayo kwando kwakabva maburns outdoor ngaende anoimbira ikoko. Zvikazvanzi he must join Mbare Chimurenga choir. check Mbare me say. Vanenge vakurova tena baba varimo muMbare Chimurenga choir vachiita futi lead vocalist. Ayo hapana kuti pana patiri kungonakirwa. Zvakazvanzi naAnesu Murandu kana uchida kurira siyana naWingy D chete. Wingy D muhombe kupfura ZANU-PF. Munomu ndakaona kuti ukada kubata Wingy D wakadobata chamisa keri inopera. Bvunzai Ravines. Hazvina kupera mushe pakachohwa munhu. Mafanzi ake ndeye kuMbare kutsikizi uko. Isu kuno kuUK hatidi kumuona. Iweweka. Tsikidzi dzinoruma adziuraye. Tsikidzi dzinoruma adziuraye. Aiwa ko zvazara. Zvikabva zvanzi na Zimtrend usaudzire vanhu zvekuita wakaona uchisiwa vanenge vasingamude muround ravo. Iwewe hanzaudzire vanhu zvekuita ukamuona achisiwa havasitombomuda muchiraundi chavo kwanokwana payo. Komana vanhu dzidzai kutamba mega. Hapana ko zvazara. Zvakabva zvanzi na Credo Nyika he is slowly turning into a Rocky. Chidzoka akambotraya but peya japeya. But hakusi kupeya retirement wakumana wakarira tingamboti wapeya hakusi kupeya. Amenoti mimi munopanzvawo sei kuti wapeya here kana kuti wapeya. Ko zvazara tiri panapa comment section baba. Zvakabva na ubuntu bantu ngaende anoridza kumagala eZANU-PF ndokwavo chaiko ikoko. Akumana last tatenda. Zvakabva in as much as I agree on this issue of promoters including him Pama shows, artists should also try and run a clean brand. Avoid conflicts with the other artists. This guy has several times insulted promoters saying they are favoring certain artists and he will not stop talking about it. His public announcement about his political views has also made things worse for him. One thing about Zimbabweans, look at how Holiton is having problems kuma shows. Colors is good but amen. Abarwa nimwe madzinza. Aufana wada kuratidza. Antesaone zvakuita Holiton. Holiton wakutanda iboto. Ladies and gentlemen, social media chinakidza. Anyway, inyaya dzisina basa baba. Mukoma wangu ZIGO, #1 people's journalist. Wanga waneka battle baba kawanga wachimborona Prophet Miracle po. So Prophet Miracle I think battle rakatanga pakashedzerwa pepa ka challenge ma prophets kekai. Prophet Miracle po vakazogadzira ka 30 minutes video kawo kekai vachitaura kuti iwewe makandi wachichi ya paying journalist izvo zvange zvikuratidza vanhu zvikupa chimiro kune vanhu chisina kunaka kuti vanhu vafunga kuti aiwa journalist vedu ZIGO vari kubhadharwa napapa kuti vauye vazombodhisa vanhu. Saka Prophet tisati tapinda pa post ya ZIGO, Prophet vakazoita video ravakati varoteswa varatidzwa vision yemurume murefu akaenda kuGhana
akanopiwa zvaakapiwa ikoko akaisa vanhu mubako vanhu kuti vapuse baba. Asotara zvinhu zvakawanda. Rega ndikuratidzei vhidhiyo racho raProfeti Miracle Paul vachitaura chaizvo chaizvo. Upedzi nda kuti mudziteerere. Ngaphupi phupho leli mfuna lilalele. Ndakarota murume ngaphupha ndoda wakanga achinamata zvakanaka. Wayethandaza kuhle. Kukara ndokubva kwauya paari. Kwasokubuya ubuhwaba kuye. Wakaita murume murefu. Waba ngumuntu omude. Saka ndakaona vanhu vakabva wabatanidza mari. Ngabona abantu bebambanisa imali. Atiza kunamata kwakanaka. Wabalekela ukuthandaza okuhle. Ndokubva aenda ku West Africa. Wasesiye West Africa. Saka aenda ku West Africa. Khona le West Africa. Akasvika akapinzwa mubako. Wafika engeniswe ebhalwini. Ndokubva akwidibira vanhu. Wasegubuzela abantu. Ndokubva adzoka. Wasephenduka. Wachi ukuthandaza okuhle ngiyaphupha nje. Asi Mwari ndokubva wanditi mutarise paari kuenda munhu. Umlimi wathi khangela lapha aya khona. Ndobana mutarisa ndobva aona achipinda panga achipinda. Ngamkhangela ngabona engena lapha engena khona. Ndaona vanhu vakaita mazungairwa. Ngabona abantu nje bengani ngamawula. Paapinda. Lapha ngene khona. Ndokubva ndaona pachiuya mota dzakanaka. Ngabona kuyi mota ezinhle. Asi ndazoona vanhu vachibuda paari murume uyu. Ngabona abantu bephuma. Vasina mota dzakanaka dzavaenda nadzo dziyasi. Ngabona bengasela mota ezinhle leziyana babe nazo. Unoenda nechakanaka. Uyahamba lokuhle. Ihope izi. Uenda nechakanaka. Unobuda usina. Uyaphuma ungelakho. Murume wandakarota. Wakaenda ku West Africa. Ohamba eWest Africa. Murume wakanga ari murefu. Undoda lo wayemude. Akaenda akanopinzwa mubako. Wahamba wayengeniswe ebhalwini. Vanhu vaienda nemota dzawo dzakanaka. Abantu babehamba lemota zabo. Vaizobva ipapo bhutsu dzabhenda. Babesuka khona apha isicathulo. Vanhu vaienda nemakhampani awo achiita zvakanaka. Babehamba nemakhampani senza. Asi vaizobva paari vasisina kana chii. Kodwa basebesuka kuye bengasela. Moyo wangu wakarwadza. Inhliziyo yami yababuhlungu. Ndakambomira ngake ngama ndichida kushedzera kuti varume tarisai munhu ukuthi madoda khangelani umuntu vanhu vose havana kunzwa abantu bonke abazange besho ngisebuthongweni nginjalo vanhu havana kudi abantu abazange nekuti vanga vakakwidibirwa ngoba babegubuzelwe saka ndakarara kudaro so ngayalandele hope zichikontinya ubuthongo lobo ndakada kukumbira vanhu kuti imi ngacela abantu dai mandibatsira tiende ku West Africa hani nganceda ukuthi tiende tinoparadza sihambe siyebhidliza i-altar yona leyo tiende tinoparadza altar ipi sihambe siyebhidliza leyo altar yakabata vanhu i-altar ebamba abantu ndakanetseka ndiri kuhope ngahlupheka ndichidzidziswa ngifundiswa kuti mudunhu randanga ndiri manga muine altar iri ku West Africa lapha ngangikhona kwakule altar eWest Africa saka kutaura chinhu ukukhuluma ulutho kuti chakati kana kuudza munhu ukuthi okunje kumbe ukutshela umuntu kuti wona wasvika pano une upenyu hwakanaka ufike lapho lempilo enhle asi wakubva pano bhutsu yabhenda kodwa susuka lapho azvione because akabatwa nealtar iri kupi ngoba ubanjiwe ialtar yona le eWest Africa. Hallelujah. Ndira kuti hama dzangu mfuna ukuthi sihlobo mundibatsire kuti tinamatire hope idzi kuti Mwari vatipe dudziro kuti zvinorevei kuti sithandazele iphupho leli hope dzipi iphupho lona leli ukuthi umlimi asincede kuti vanhu vanga vachipinda ukuthi abantu babengena vachienda pamunhu besiye emuntwini vaine tumabasa belongo vaine marriage utobva pane divorce asuke khona apho sokulokuyalana ndakada kuramba ndakanetseka kuti sei ngangiyala nhlupheke ukuthi kungani kuyini okwenzakalayo saka chokwadi chehope dzakadai izi iqiniso lamaphupho lawa chinozongoita kuti vanhu vane maziso emweya sesu uzayenza ukuthi abantu vanhu vatange kurwadziwa nesu baqalisa nekuti vanotonge vachiona kuti pana kurota hope izi ngoba baye bekwazi ukuthi ukhona ophuphileyo iphupho leli kune vanhu vakabatwa bakhona nealtar iri kuWest Africa le altar ina le West Africa kana altar iyoyo tisina kuenda kunoiparadza ngai altar ina le singazange siyibhidliza eWest Africa vana venyu vakabatwa nealtar iyoyo nababanjwe ialtar yona leyo kana kudomudza anogara panzvimbo no marriage ndaweni akulamendo saka vanoungana vayabuthana avazvione kuti tese tiri pano hapana akarorwa hapana anozviona sonke silapha siyendanga kulobonayo saka rinoita gungano remasingo
kuyaba lombutano awasvike wamasingo pakuonesana kuti uri kuonawo sei kodwa babonisana ukuthi indani kanti 12 ubona years njani omunye athi mina indani senze 6 years mina senze indakauya 6 panapa years. ndine murume imba yakatoparana lapha ngile ndoda indakauya kodwa panapa ndine kampani murume ndo avaonesani zvakatorera Moses kwathathela uMose kuparadza altar yainzi Farao. ndofunga tese tazvionera kuti profeta apa hatingadi kurova imbwa takaviga mpini tingadorova mpini takaviga imbwa zvese zvinoita but profeta apa wanga wachinyanya unanga profeti Mukanhairi ndo vatinoziva kuti murume murefu akaenda kuGhana kukange kuna prophet Hubert Angel, but prophet Hubert Angel spiritual father vakazochinja from Boateng vakazenge Pastor Chris zvamanje manje. So watinoziva ana spiritual father ari kuGhana the prophet Papa Manuela Mukanhairi ndo ayo apa zviri pachena ndo vari kutaurwa. So ZIGO vapinda vanje vakanda zvavo hetrick baba mu 90 minutes baba zvikabva zvanzi makambozvionawo here kuti hapana paanomboti in the name of Jesus not in the name of Judas. Zvakanzi makambozviona here kuti hapana paanomboti in the name of Jesus ingori muzita raMwari akomanaka. But you know what, we are here for the comment section. Let's get into it. Zvikabva zvanzi navachipunza iwe uri mudiki pazvinhu izvi ZIGO usashandiswe nana Mukanhairi undoziva varume ava ihombe kupfuura zvauri kufunga. Dzikama wangu baba chasa ma likes akabvaita comment iyi baba 111 111 1 to the power of 3 izvi zvabveru vanokuzvana kupizva kuti ZIGO arushandiswa na Mukanhairi. Anyway, we are here for the comments. So zvanzi kuwanzwa nekulazwa namanu iwe ma-V11 ndinawo ndichakanda zvangu zimu influencer iweweka une ma-V11 vakanyeke concord keka yetumaelections zetu vakatisa concord vakazotaura kanya yetuma-V11 kakatikonzeresa munhu wese akangotenda kuti ndima-V11 ndima-V11 budisai ma-V11 mukomana achilazwa prophet. Imimika remember touch not the anointed one meni dzinoburuka alume apa miwe munopa chowa pakanzwa prophet achitaura kuti vana vangu inini vakuenda kudenga. Alright, that's another story for another day. Tomboti ZIGO ari kunyepa. I've watched miracles happening at Prophet TB Joshua's church and they don't hide anything, but my question is how come they are hiding the faces of these people? Mwana afamba ovigwa face mai vauya nemwana face yovigwa. Think again, prove face to people kuti mwana afambe. I believe in miracles and God still do miracles, but don't cheat us. Toti kuchitwa kuma relationship tozochitwa futi mozvomweya. Chikomana charamba chikati aiwa kana aiwa bodo prophet haasi kuti chika kana kuti chiya ari kungoti please musachita isai vanhu pachena. But tinoziva kuti mutemo isusu wemavidhios unoita kuti vana vadika vabudiswe pachivhitivhiti. Ndofunga saka vana vachizo hatisingazoziva kuvanhu vakuru kuti sei vari kuvigwa mafesi avo, maybe to protect their privacy. Vanozofamba vachizonzi paipaya chichi ko mucommunity mukaumu vanhu vanozotanga kubatwa nekuseri kweruoko. Hapana stigmatization haingowanyike chete kana unge wabatwa. Anyway, inyaya dzisina basa handi ngatienderere mberi baba. Zvikabva zvanzi saa zvine basa reizvo zvekuti muzita raMwari. Plus there are many videos he says in the name of Jesus. Uchingomisa maromo kunge bere rasvodza. Akumana hanzi kumisa maromo ngechi uchingomisa maromo kunge bere rasvodza. Yo ZIGO zigodzi rako siyana na prophet wedu shamwari vana wapapa vapinda mchiki ndabva ndavakandira muchiki ndinopa mazitanzi nemaranzi magide maran vakuita kuregedzerwa twimbo mugodzi. Hadzi zvichapfurikidza dzamara wakupenga. Hanzi touch not the anointed one. Zvichapfurikidza dzamara wakupenga ZIGO. Havana musadaro number 1 journalist. Remember akatomboudzwa na prophet Mirakopo kunzi komana tichavaitira minana togwatora mavoice aya vari kushandisa kutaura apa ndo tools basa maiziya. Imimika
Aiwa. Zvanzi uchapera kunge Lazy T, the number 1 reggae artist in Africa. Handisuseka. Number 1 artist. Uchapera kunge Lazy T. I think Moshe Lazy T ndizia. I see Lazy. Why is he advocating for Lazy when Lazy is anti-people? Anyway, this number boys rangu hapana ko zvazara kushaya kwazo basa ndokunoita kuti tinge tiri pano guys. Kana muna kuna videos aya boys musakanga nokushare guys, ndokumbira mungo share, just support us, ngoti support ayo guys, zvinhu zvifambe tuwane kuti say maiziya hapana, tingoti support ayo zvinhu zvifambe boys rangu hapana. Is your boy Sliq nearly one signing out ko zvazara.